Sly Media TV. Today I am in Chitungwiza in Zengeza 2, where we have come to meet a family of 3 disabled persons who come from Rutenga, somewhere between Masvingo and Bait Bridge, which is far, far away from Harare. We want to hear their story. They are wheelchair bound, they are not mobile, so we are here to understand where they are coming from, their wishes, and whatever challenges they are facing in life. Tiri mukuno kuzengeza kwatoda kunzwa kubva kune vana vekwa Chibida kuti vatitsanangurire kuti upenyu hwavo hwakamira sei sevana vanorarama neurema, shungu dzavo pavari kuperevera kwavakabva, zvibinga mpinyi zvavakasangana nazvo muupenyu, kuti zvakamira sei kuti tisvike pavave nhasi uno. Iye zvinezvi regai tipinde muchirongwa titaure navo tinzwe kuti zvakamira sei. Indonzi mukoma Silvester, tapfuma nei basa ndonzi simbi yebasa ndo zita rangu. Indiri kutaura namukomana. Mukutaura namukoma Munyaradzi. Zita renyu rezere? Munyaradzi Chibida. Ndava ne 24. Right. Lekatende kuna mukoma. Mukoma munoitwa zita renyu rezere? Ndinoitwa Maxwell Chibida, 21 years. Tinotenda ndikunzwa kuti Chibida zvinoza kuti muri vana vomunhu mumwe chete. Chokwadi. Baba namai vari kupi? Variko kumusha. Kumusha kurutenga kumasvingo. Magona manzi. Tinoita muchipedzisa. Ndisanyanya kubvunza yakati wandiandika. Kurutenga mubva nechibaba cho? Tinobva village mukati, kusati kunjanji mukati kwatinogara. Tingati chief weikoko ndiani? Toda kuti tibva taziva kana nzvimbo. Anzi chief neshuro. Ukwane shuro uko. Kunozoya futi ani mumwe kana kwabva chief kuna Sabu Americat. Alright. Mumba menyu muri vangani mukoma Munyaradzi? Mumba medu tiri 5. Muri 5. Mukuru ndiani? Ndini wekutanga. Ndini wekutanga wacho. Kozotevera Maxwell. Kozotevera Tatenda iye muebo. Kozotevera Beyonce muebo zvekare. Then the last one anoitwa Simbarachi Chibida mudisabled afambe. Mumba menyu muri vatatu vasinga vanorarama neurema? Ndizvo zvotiri vatatu vanorarama neurema. Ndikadzokera kumashure zvishoma shoma pakati pamai venyu nababa venyu kana kuti vabereki venyu kana kuti ana sekuru kana mudzinza, pane here watingati anorarama neurema? Hapana. Chokwadi. Tiri kuda kudzokera kunhoroondo yeupenyu hwenyu. Imi ndimi mukuru handitika? Makakwanisa tichirangarira munhu wese anenge achishuvira kuti anofanira kunge achienda kuchikoro, muri ikoko kumusha, makakwanisa kuenda kuchikoro here? Kuchikoro ndakamboenda ndiri kumusha ikoko, ndikazogumira munzira. Ndo zvakaitika, ndakamboenda kuchikoro ndikazogumira munzira nekuda kwema long distance. Uchi ndanga ndiri naye akabva yafa mavhiri, ndikazoperera ndikazogumira form 2. Ndo munzira mandandira kuti mutinatsotaura mazopedzisa kuti form 2, saka pese patine chipindura ibva mazadzisa kuti vanhu vabva vanatsonzwa nyaya yacho zvizere handiti. Masvika form 2 zviri kureva kuti pakashaya kubva ipapo kusvika iye zvinezvi wheelchair yekuti mugone kunge muchifamba kuenda kuchikoro? Wheelchair yakazoshayikwa, takazoiwana after 2 years, tikazoona kuti it's too late kuti uzokontinua uchienda kuchikoro. Shungu yenyanga iri yekuti kana mapedza chikoro muite sei? Ndaitoda kuita lawyer. Ndoda kutoita lawyer chaicha. Saka zvikanzi mari iripo munogona kuti aiwa ngatitangei futi? Iko zvinondonazo kuti zvingaitiremei. It's too late nguva dzacho dzayo. Mati kune makore mangani? Ine 24. Unoziva kuti mai mujuru wakabva kuhondo vaine makore mangani? Handisi, handina mbozvinzwa. Vakaenda kuhondo vaine 18 years ndobva vadzoka ndobva vazotanga kuenda kuchikoro vadzoka. Hondo yatohwino vaminister vakatanga kuenda kuchikoro. Iye zvinezvi vane madegree.
chokwadi. kutsvaka panoti too late apa. Alright, yeah, chokwadi. Ati munhu ati kuti tiri kuita zvikwanisiro zvavepo kuti uite lawyer zvinenge zvine zvinobatsira muupenyu nepamusoro pekuti unenge wakugona kuramba uchizviriritira. Right, atichibva pane nyaya yeuloya iye zvinezvi maane decision yekuti aiwa ndikwanise kunge ndichipfuurira mberi nechikoro. Shungu yenyu iye zvinezvi pari zvino ndeyekuti muite sei? Pari zvino ndiri kuda kuita zvemusic, ndinoda kuimba, ndinoda kuti ndiita ndingova nemainstruments ekuti ndienge nda kutomirira madisabled muno ndichitomarekodha ndiri nda kutolidhawo. So ndine ushe kuti ndive nemainstruments angu akaita salaptop, keyboard nestudio speaker monitors. Ndochitanga kurekodhawo yangu pachangu music inenge yakazvimirira inini. Mune muchirekodha nevamwe vekunze reka kuti mune zvenyu chete? Aiwa, ndeti chitorekodha nevamwe. Ndozvandiri kutoda kuti rekodhawo vamwe madisabled. Aiwa, izvo zvishuwo zvemunhu wese ane zvaanoshuvira. Toda kumbodzokera kumashure kweupenyu hwenyu tisati tasvika pamakazosvika paform 2 pachikoro. Kuoma kwakaita upenyu muchirarama muri pamba penyu baba naamai, zvinhu zvamunorangarira zvamunoti izvi mukazvirangarira munoti kusei Mwari ndakadai, zvino zvakafanana nezvipi? Nhau dzekuoma kwacho dzakawandisa. Sometimes hazvitotsanangurike, especially nhau dzekungoshungurudzika muupenyu. Unotongoona kuti zvinenge zvichikuremera, but unogona especially kupataidzidza kumushoko. Nhau dzekuzomirira munhu anozokuasista kukupusha kuti uende kwakadai ndo dzimwe madisadvantage akaita kuti ndisaramba ndichienda kuchikoro, because ndandaona kuti hazvakurema kuti ndinongoda someone kuti dai auya akuasista enda newe kwakadai, zvinenge zvingonetsa izvozvo. Ngatitarisei baba naamai vanoshanda here? Aiwa, havashandi, vanongoita zvekurimawo vachingotengesawo vachidaro zvavanenge varima, ndo life yavo chaiyo. Saka tichitarisai semi mukomana mukuru, kubva pamunorangarira kuziva pane zvekudya nezvekupfeka, tisingatarise zvekuti wheelchair yazowanikwa, asi paive nenyaya yekudya, zvekupfeka, pekurara, zvazvakamira sei. Tiri kuedza kutaura kuti kudai soka musavigiridze zvimwe zvinhu, nekuti iye zvinezvi taakuisa nyaya kuruzhinji. Ndo zvinoita kuti vanhu vanzwe tsitsi kuti apa pane dambudziko. Saka tikati ndizodai tinenge tisina kuita yatinoti communication. Ini ndainetseka kuenda kutoilet nepamusaka pekuti pamba pedu panga pakadai muchinatsotsanangura sezvazviri kuitira kuti zvisaite sekungomaramara yatinoti scratching on the surface. Pindai nemumatambudziko macho imomo, ndosaka tauya kuitira kuti vari kunze uku vanzwe kuti zveshuwa pane need yekuti tiitire munhu studio, pane need yekuti timuise munhu wheelchair, nekuti munhu anenge akunzwirai. Zvandikutaura izvi hazvisi kuzobuda paTV, asi ndati ndidzokerei ipapo nondakuona kuti muri kundipa one word answer. Itira kuti musununguke. Hazvinyadzise kuti munhu utaure nhamo yako yauinayo. Kana asi ndo zvinoita kuti vanhu vachiita sei vatokunzwira kuti aiwa regerai titese tibatsire mukoma Munyaradzi. Handiti good one. Ndiri kudzokera pamubvunzo mumwe chetewo. Toda kutaura nezvenhamo yatakasangana nayo. Ndichaenda kune munin'ina wenyu, imimi muchikura kubva patime yamakaziva kana kunzwisisa kuti inini ndorarama neurema handikwanise kufamba. Nhau dzokurarama neurema dzaya dzakarema, bozi dzimwe dzenguva taigona kutoswera, unogona kutoswera panhu pamwe. Pekutanga ndaitombofamba netumakrashes, hazvichingoenda zvichingodaro urema hwakangotanga kungochinja uchingochinja kusvika tazofamba nemawheelchairs. Takambodzidza kuchikoro kuGeographically Southampton, takambodzidzako ikoko, but zvakazorema pakuti mari yanga yarema, tikazodzokera kumusha kuya manje kwanga kwakurema. Pakuti zvokufambisa zvanga zvisiko, taingoshandisira ikoko kuchikoro kuSouthampton kuGeographically. Saka tanga tisina mawheelchair manje, takutongofamba pasi, zvanga zvarema. Saka takazotanga kuzoasistiwawo nemamwe magovernmentiwo, vakatanga kuzodonata mawheelchairs. Takazotanga kuzofambawo nemawheelchair, but upenyu hwacho hwaingorema.
nhau dzechikafu dzaitorema futi because munongoziva upenyu hwekumaruzevha hwakarema zvakanga zvakangoma. Ngatimbotarisai rimwe zuva maimuke muchidye chii makuseni? Kutongomuka utorwa tumangai torwa mangai atorwa bhoyo zvatongoendeka zvakadaro. Tii aimbowanika here? Apo nepapo izvozvo ndo zvingavanzwe taingorwa kuti pamwe pamonth wagona kumwa ruviri rutatu. Kudya kwemanheru taitorwa sadza sadza nemufushwa wedu womunyemba. baba namai vasingashandi zvekupfeka zvazvakamira sei? Zvekupfekwa zvaingotonongwawo muna December ndopavaitomira mwedzi yese vanenge vachishandira izvozvo vakanongawo dhola wese pasaidi vachingodaro muna December ndopawozotsvakawo kashoti vobva vatiwo ndokuchinja kwataitoita iwovo. Tikatarisa tichienda kuchikoro pane nguva here yekuti vanhu vamaidzidza navo kunze kwekuti makashaya school fees uye kwakanga kuri kurefu, pane nguva here yekuti mainzwa mashoko achitaurwa nevamwe vana vamaidzidza navo aikurwadzai? Aripo vamwe vaigona kuti usamubatsira uyu hamene kuti vaiva nekamwe yakekuita like vanosema here ndo zvimwe zvinhu zvaitokupa stress. Sometimes unogona kuti ukaona munhu anokubatsira vemuareas vobva vatanga kuita jealous kuti aiwa musamuassist wobva watanga kuita stress yekuti zvino uchazoassistwa nani kuenda kutoilet kuenda kupi. Ndo zvimwe zvinhu zvekare zvaita kuti tiita isazonyanya kuita shungu nechikoro because zvaita kupedza power izvozvo. Asi pane pamaenda kuchikoro ipapo kana kuti munharaunda mamugere zvanga zvakaoma zvakadii kuti muwane shamwari yekutamba nayo? Inini ndingatoreva nema isusu tichikura taingorerana zviya zvekuti umwe mukomana ari kupanhamba 3 ndiye waitoti asista tese kuti aitoti akaenda neumwe kutoilet odzoka oenda neumwe zvichingodaro ave vokama zvedu haiwa taingotiwo zvedu tikasangana navo vongotibatsirawo tomamira zvazvakaita. Mukoma muri kunzwa zviri kutaura mukoma wenyu kai? Handiti pane zvimwe zvavasiyirira, pane mibvunzo yandabvunza zvamungade kuwedzera, pane mibvunzo yese yandabvunza, pane shungu yenyu izvezvi panotokurovesai nehana kana nekushatirisa chaivo ndepapi? Pakushaya zvikwanisiro zvekuchikoro pane nyaya nekushaya maprojects kuti tikwanisa kuzviita bosi kuramba chikukumbira hazvo zvinozoita bho unofanira kunge une chaunoitawo kana kabasa kaunoita kaproject kekusimudzira sangana pachikumbira. Ngatitarisewo pane zvekudya zvavanga vachitaura, pane zvimwe zvavasiyirira here zvamunoratidza kuti wanga uri upenyu kana kuti upenyu hwamunorarama nawo kana muri kumusha kwenyu? Zviripo pamwe tatobosara nenzara chokwadi totosara nenzara kutongodya kana kamwe mwezi unoitsvaga kuti uzozowana pamwe time yacho inenge yaita udya kana kuma2 makuseni mauchinomwa mvura chaivo zvaitoitika. Upenyu hwenyu imimi mune maprescription here amunoshandisa richiratidza kuti pane matablets amunogona kunge muchishandisa, pane zvimwe zvinhu zvingangove zvinokuwanai uri urwere? Kana tichitarisa kuti tione kuti panodiwa mushonga here, saka maona ndabvunza mubvunzo iwoyo. Imi kuchikoro makasvika chii? ndichiri kuenda ndi form 4 izvozvo. Subjects amufarira ndapi? Maths, English, history, science, geography. Saka muri wekumasainsi kai? Mukoma vaiti Munyaradzi vaive neshungu yekuti vaite lawyer, imi shungu yenyu ndeyekuita sei? Obvious ndatoita lawyer zvandingaitotaura kuti ndatoita lawyer kupinda muparliament chino chaimo. Musantaura? Ndatoita lawyer chikwadi. Ndiani lawyer wamunochiva imimi kana kuti wamunoyemura? Ngoti malawyer nanzi maziva but vanechikuona matv mazita ndanazonetsa but ndatoita lawyer zvandosiyana nazvo munyika izvi mhosva dzingopara munyika izvi ndatoti tizvivharo timboita zvekusimudza nyika yedu tichiita zvine musoro. Dai kwakuri kunzi muri muparliament yezvezvi chinhu chamungasimudzira muri lawyer ndechekuti chii takanangana nezvevanhu vanorarama neurema? Nechekusimudzira kuti vana mabasa vasambunyikidzwa, vasimudzira vaendewo mberi nechikoro, izvo ndinokurudzira.
saloya wamangwana kudai munoti chine makombi asina access yekupinza mawheelchair kana mabhazi emazubuko asina access yekupinza mawheelchair mukati tongoti tsika iyo angaimbopera bozi chesi totomozowana makombi totomboramirwa kuti hatikwanisi tagwa nemawheelchairs so tongoti tifana kudanisa vanhu vamwe chete tirimekedzana kwete kusarudza bozi zvikadaro nyika yedu ngaitiri mberi. Pamuchatanga kupinda nyaya yamunotanga kuita advocate for ndechi ndekusimudzira madisabled ndiye anotamira nayo first nositevera zvimwe zvamuda kuti zvisumudzirwe mbozvidonongorai tinzwe kunze kwezvandabvunzawo inini zvandinoda chekutanga kuwanisa kuti vawanise izvo vanokwanisa kuita maprojects nekuvasimudzira kuwana mabasa chaivo nekuwanisa kumakosi izvo vanenge vachikwanisa kugona nekuvapa even mastands chaivo zvinokwanisa kuita first zvandira kuva kuti vawane chitanga. Takatarisa nyaya yemhuri yese iri muZimbabwe inorarama neurema, zvikwanisiro zvavanonyanyoshaya kunze kwemaprojects aukoko kwako kuti munhu wakuzviraramira, asi usati wasvika pakuti wakuzviraramira unenge uchiri kuchengetwa. Handiti pakuchengetwa payapa zvii zviri kudiwa zviri kuperevedza tisati tatarisa zvikumbiro zvenyu zvamuinazvo imimi nhasi muri vaviri semwana womunhu mumwe chete kwaChibida? Chiri kunetsa chikafu ndonyanya kutanga, chikafu chaivo nekushayiwa stationary kuenda kuchikoro, kushayiwa mukana kuenda kuchikoro bhozi vanoshaya zvikwanisiro, mavhizi yavanondonetsa chivo even pekugara chaipo ndozvonyanya kunetsa first zvinotambudzika guru. Regai ndimbokuzorodzai loya wangu, regai ndimboenda kuna mukoma Munyaradzi. Mukoma Munyaradzi, zvinonetsa muupenyu zvakawanda, asi imi mataura zvokuti muda kuita studio, munoda kunge muchizvirekodha music yenyu. Kosi yekuita music makaidzidza here, yekurekodha music makaidzidza kana kuti mune mainstruments futi amunogona kuridza here? Inini kosi yemusic handina kuita, but ndiri munhu akakura achiita zvakasiyana siyana, ndichitombogadzira tumagitari, ndichitanga kuridza ndo ndatangira ndakaita kuimba iwayo, ndichitanga kuridza ndikazoenda pajerusjiri tikanotrainiwa music, but hatina zvedu kupiwa macertificates. Ndakanoridza mbira ndikapasa, ndindakatanga kugona kuridza ndikaitwa leader ipapo. Tikazonoridza piano ndikapasa pajerusjiri ipapo, raivapo piano ndikaridza ndikapasa. So zvichingoreva kuti kana ukagona kuridza piano ukugona kuridza keyboard, so keyboard zvese ndakugona kuridza, ndomatangira andakaita iwayo. Mumwe anorarama neurema wamunoziva akabudirira mune zvemusic ndiani? Chipo ndo wandoziva zvangu, hari akubudirira Great Man ndo wandikuziva vane mabenefits for now, ndo marole models ndo atiri kuona, tiri kubiga mamonya achiwa. Chipo uri kuzvinzwa Muchegwa pamwe naGreat Man. Aiwa, tinotenda. Matimambosangana navo here mimi? Ndisati ndambosangana navo. Munotosvikira kusangana navo? Handitombotaura navo zvangu. Munotaura navo musati maonana? Yeah. Aiwa, ticharonga mumusi kuti mumboenda mumbonosangana navo. Aiwa, chokwadi. Panyaya yemusic yamunoda kurekodhai, masongs aya ndimuri kunyora here kana kuti munonyora makawanda? Zviri kufamba sei pamasongs amati munawo munoda kurekodha? Masongs amwe ndinotoroteswa, kana ndaroteswa ndinotogona kutomuka ndichimaita se ndichimarekodha. Ndinotorekodha nefoni nemaapplications aiko zvino vanoshandisa ekuti unogona kutoimba nefoni yako, akaita sana Voloko naTuneMe. Saka ndototi kandikarota ndombomuka pakati pousiku ndongorekodha ari mavoice chete, then ndozotsvaka rhythm uri kuzoturikira pamusoro, ndakurekodha patsva manje. Ndo zvandinoita, amwe ndotoita zvekutongozvifungira, ndo zvandoita. Pane kamuchatinzwisa tisataenda? Ndogona kungokupai zvenyu, but unozopaireta? amwe acho handidi kunyanya kumawilbos anonakidza, vanogona kutotorerwa vakatonomamhanyisa manje. Enyu akapenga? Aiwa, akapisa, namira mushe. Ini ndonyora manje, unoziva chiri kunetsa chi? Ima handimati munorota? Ini ndinonyora, but asi ndaona nguva yekuti ndirare kuti ndirote ndinyore masongs. Ndo dambudziko randinaro, mukandipa advice yekuti ndikushaya nguva yekurara? Alright, aiwa, ndinokuti itorara chaiko, morara mune chinangwa. Mukarara mune chinangwa munotoroteswa.
Ndofana kurara kana nguva iyi because pamwe ndiri kunonoka mukarara makatobata gitari kana mbira yenyu muchinatsokuziva kuti nhasi ndoda kupoti ndipinde chaimo chaimo wopedza ngouya motoro chaiko ndikuona ini ndine ndebvu dzakawanda imune shoma kaimi hadzidhure kugera kaisi idzi dzangu idzi hadzidhure zvadzo but vanokuchajai mari aiwa vanogona kuti $5 ipapo ipapapa aiwa ishoma kaidzi vanofanira kungo aiwa dzodiwa idzi hadzisati dzakuda kubviswa ndikudziona kuti munombodzimona izvozvo chaizvo izvezvi maane masongs mangani izvezvi ndane 25 ndane 25 chokwadi saka pamuri kuti muri kurekota pafoni muri zvitori professional here zvekuti unobvogona kuti pawangoneiburitsa song yakadai ndinotoita zvinoitika ndezvekuti inenge yakutonorekodwa patsva kungotora rhythm robva raiswa kukombiyuta then ndochitora mavoice angu andakashandisa kurekodha song yangu ndoenda kuimba as a new song ese mahits handizvo chaizvo haanopisa alright kunze kwachipo muchegwa nagreatman vamataura vamwe vanhu vanokukomborirai takatarisa zvedu mune zvemumusic ndianani Docas moyo anonatsokurova chaiko chaiko unorova chaiko chaiko zvakanaka kwozoti vana Frank Edward vari kunze kwenyika nana Ada vari kuNigeria vanorova chaiko chaiko nditori nevasongs avo vanorova chaiko chaiko ivo pavanhu vamataura imuri palevel ripi inini ndoti ndiri kuda kutovhatika Ada wekunigeria tichitarisa kwatiri kuenda mune ramangwana kana mainstruments aya amataura avepo zvimalaptop nechi pekuitira paripo here pekuti murekodi nokuti music inouya futi nenoise ka saka pari zviripo here zvekuti nzvimbo yekuti munogona kukwanisa kuzenge muchirekodera music yenyu nzvimbo hapana panenge potonida accommodation zvekuti ukawana accommodation unogona kuti this room inenge yakamirira music inenge ine mainstruments then imwe uchiita yekudi yokurara zvako nokuzoita zvimwe zvaunenge uchiita kuna mukoma matani zviya zita mukoma Maxwell zuva renyu zvinokuremerai pazuva renyu kubva tichimuka makuseni zvamunoti dai ndanga ndichiita ndega zvamunozoitwa nevamwe ndezvakaita sei kuzvifambira kuzoita mabasa bozi kuramba chingoti pakadai ndichakurondesa pakadai ndizvo zvinozokuremera bozi pamwe vakarwara unenge uri padambudziko ndizvonondiremera kana kunoko kana tichiti semunhu wechirume kudai muchienda kutoilet zvinofamba sei kutosimudzwa futi ndo rimwe dambudziko iroro zvinotombondiremera kana tasvika panyaya yekuti kuzvigeza pachezvenyu kugeza ndogona ndinogona zvese ndogona iye zvinezvi tiri pano paMother Esther handiti vanhu zvemalearning disability elderly nezvimwe zvakasiyana siyana makasvika sei pano imimi kusvika kwatikaita ndakaposta nyangu last year muna August pandakaposta nyangu vakaona nyangu vakabva vachida nyende chekwadi pakandichainda kuinbox kwangu vakati nyende chekwadi ndikati ndechekwadi vakati kana ichekwadi we mangwana kuno kwaRarare tobva tauya vakafanira pamwe tikunyerwa kuti vakatozongopera ndakuudza kuti kuklinora vakazovhunduka chekwadi tiri kuuya ndokubatana kwatikaita navo bozi vafunga kuti pamwe yange sinya chekwadi but vatona chekwadi lawyer makamanyora kuti kudi gweta ndanyanya chitsvaga yo bozi pakanyorwa ipapo kuona yabata Mother Esther hafa kapa kwenyu takanyora ndiudze story yacho yanga yakamira post yacho yava yekutsvaga fees bozi ndasina fees na accommodation rume gara kuna chikoro rasina room bozi about 8 km kubva kumashina chikoro ndo pandakanya ndine nyaya yangu ipapo fees plus rume gara china chikoro nekurendera tisina uzoti mari chekurenda futi nechikafu pakapasina ndipo nyaya hombe papo bozi tayo 3 isi tunoenda chikoro ndipo nyaya hombe papo saka mazosangana navo ndobva zvaita sei vakati mupererwa but takasangana zvakadaro vakazotanga kufamba nesu mastreet chisaga yope zvinoda tichizviwana yope chingoiwanawo chikudadara mukati zvimwe tikwanisa zviwana bosi icho izvozvi
takuenda kuchikoro zvandikufara nazvo ndichikoro nakukontinue iri nyaya dzavakafambira Mother Esther ya ndizvo vakabata basa so munoti kudii kuna Mother Esther aiwa ndidangovatenda nebasa rakabata nekuti ndikada ndisingaendimbe nechikoro nekuti chiwo changu toita lawyer ndiwo pandine target napo atoita lawyer chairo munovatenda nemwoyo wose ndezvipi zvamunoshuvira kuti dai vanazvo zviri zvikwanisiro ivo vachataura vega ndezvekuti chii zvandinoshuvira zvekuti deva vana vagona kupiwa mota yebasa nekuti mota yavanayo idiki basa vanobata ihombe panovaremera pamota yavo nati vaone mota hombe chaiyo dzebasa plus zvikwanisiro zvehomu yavo zviwedzere MaWheelchair nemadonation dzikapindire nekuti organization yavo yehombe chaiyo vanobata basa rakakura pane zvamuda kuwedzera here zvavataura apa takanangana naMother Esther masanganiro namakaita navo ichokwadi Mother Esther vane basa rakakura hurumende toiziva iripo handiti but Mother Esther ihurumende hombe ine mabranches akakura vanobata kwakawanda tikatarisa masocial welfare namba yavo iri pasi peya Mother Esther vanobata vanhu vakawandisa vekuti izvezvi tikati ngativerengei nevesocial welfare vanogona kuita vashoma vaMother Esther vakawandisa saka wishi yandinayo chokwadi ndeye mota yekuti vatikwanise kutakura vana vachifamba navo vachienda kwakasiyana nekuti tine nguva yatinogona kuti takuda kuenda ukupi togona kuti kwaitika kana maprograms mota yedu idiki havakwanisi kutitakura tese ndo pane problem ipapo ende inotopota uchinetsa ichifa ichiita sei nekuda kwekuti inowandiro kunogona kuitika munhu anogona kunzi pane munhu aita problem iko kure kwakaita sana gutu iko imota inobva yaenda ikoko saka inenge ichifamba kumakomba semota odiki inokurirwa saka ikozoti zvekare ivo vanenge vachida kuti vawanewo vanhu vanobatsiridza vanovapawo like MaWheelchairs nekuti kwavanoenda vane vanhu vanosangana navo vakawanda vasina MaWheelchairs vasina zvikwanisiro saka vanenge vachidawo vanhu vanovaasista vanovapawo kuti tawana pakadai MaWheelchairs tawana even food panapa food inodiwa pano izvozvi yakamira sei nyaya yefood food hapatorina izvezvi food hapatorina ndochokwadi chiripo zvinhu zvinotovaremera zvotototarisawo nesu kuti unosvika kuti ungatanga nepapi zvinenge zvichidawo kuti vanhu pavanenge vawanawo kuti zvinotovaremera nekuti vanenge vatobudisa poketi yavo apa mabasa havatorina basa basa havatorina isu basa racho tichitovatuma kuti vaende nesu vachinotsvakira chihope kumastreets ndio life yavo yavanoita Mother Esther iyoyo yekuenda nevanhu kumastreets vachinovasimudzirawo vane maproject avo vanobva vativhunza kuti imimi zvamunoita ndezvipi vobva vapinda nesu mustreet imo vanhu tonoasistwa ikoko touya toita sei towana pekutangira kana chiendeswa kuchikoro ndizvozvo vanodaro mustreet touya toendeswa kuchikoro pataurwa nyaya yechikafu apa namukoma Munyaradzi imimi panyaya yekurara pakamira sei tiri pano paMother Esther nhasi hapana chekunyara toda kuburutsa zvese pachena chekwadi kurara ndizvozvo kurara tingoti zviribo tikuti pablankets tinozongoshota zvavo but zvinhu zvese zviri nazvo ribo then accessibility yemaWheelchairs yakamira sei MaWheelchairs arikutodiwa nekuti yangu izvezvi yatotisakara bhozi ndiyandoshandisa kubva last year unofanira kugara ndine wheelchair yekuti kuchikoro nepamba bhozi inoshanda zvese kumba nekuchikoro so zvimwe zvinozorema MaWheelchair anotodiwa isiti ndega vamwe vanotora MaWheelchair bhozi tese inoshandisa MaWheelchairs so mwana anotora wheelchair yake zvoitika takanangana nemimi zviradza kuti parudiwa school fees parudiwa wheelchair nezvikwanisiro zvestationary yekuchikoro pane zvimwe here chikumbiro chamuinacho kuruzhinji rweZimbabwe nhasi tiri kumboisa Mother Esther parutivi apa takatarisana neruzhinji rweZimbabwe rugara muno muZimbabwe nevari kunze kwenyika kunzvimbo dzakasiyana siyana chatiri kuda maprojects tiva nechekuzvivaramisa nekuti hazvikuita machikukumbira pese pese fanira kuona chanoita kuti chiwana chevuviri achidawo pocket money zvitotaura kana kaproject kako kabusiness kako tinoite mberi nechikoro kana mabhuku akapera otengawo nemari inochiwana maproject yako ndozvandikumbira imimi chechikumbiro tanzwa zvemumusic izvi ndo zvatanzwa pane zvechikumbiro nechikafu tazvinzwa chimwezve chiri kuuya mupfungwa menyu ndichitaura nemi kudai izvi chii chamunoda imimi mukati meupenyu hwenyu
mukoma Munyaradzi? Pare zvino ndiri kuona kuti pane problem yekuti unoswera wakagara pamba handiti. Saka ndanga ndine wishi yekuti ukaitawo electrical wheelchair unokwanisa kufamba uchienda out uchiswerawo nevamwe uchitenderera uchifurwawo nemhepo. Saka problem iyoyi ndoona sekuti problem hombe, nekuti kuti ubude panze unenge watotorwawo nasomeone wombokuisawo panze, but hauzuwa hapana need yekuti ugozoti hande uko hande ndimbonoona icho handiti. Saka zvinenge zvakuda kuti uve free uve newheelchair yako electrical wheelchair wozvipusha womboswera uri koko wombofamba woswera uchienda chiita nyaya nevamwewo. Ndo zvimwe zvandoona zvinhu zvakanatso kurema for now izvozvo futi. Takatasana newheelchair yenyu imimi yakamira sei? Wheelchair yangu yakutofa nekuti inotombovhomoka mavhira ndichitofamba. Ndofunga mukutoona toti yasakara. Haasaka one sewheelchair inenge iswera ngogarwa zvinorema. Mati maimbodzidza kuSouthampton handiti? Pane verehab vamaimboona here imimi? Kana handinambovaona, ndakazotanga kuvaona pandakugara kumba ndo vakazotanga kuzotibatsirawo nezvimwewo. Wheelchair yenyu ndiyo here yamunofanira kunge muinayo yamugere zvinezvi? Takatangasana nemutumbi wenyu imimi? Aiwa yakaita diki mbichana iyoyi. Yakaita diki mbichana. Ndabva ichitaura namukoma munyapa nemunina wenyu nenyaya yeshungu dzavo dzekuti kana vachinge vapinda muparliament vada kuzomirira izvi. Imimi dai mamapuhwa mukana wekuti mutaure nevatungamiriri venyika kana kuti neve social welfare, zvamungada kuvatumira meseji tinoziva kuti vanoona Sly Media TV ndezvekuti takanangana nekurarama kwemunhu ane urema, mumwe ari pawheelchair, mumwe ane maklachi, mumwe haone, mumwe haatokwanisi kana kushandisa wheelchair anoberekwa. Takanangana nevanhu ivavo mungati kudii kwavari? Takanangana nevanhu ivavo. Ini ndakatarisana nevanhu ivavo vesocial welfare kana kuti vanoona nezveurema vakuru. Mashoko angu ekutanga ndeyekuti ngativhunzei zvakakodzera kumunhu kana kuti mudisabled, kuti kana kuti kuvanhu vari physically challenged, kuti zvamunogona kuita ndezvipi. Tavabvunza kudaro tovasimudzira. Ndozi ndiri kuona kuti mazuva ano kune vanhu vakawanda especially vari kumusha kuti vaende kuchikoro haisi nyore. Saka vakanyanya kutarisana nenhau dzemaprojects. Saka vanoda kubvunzwa kuti ndechipi chaunogona kuita, then tovasimudzira. Ndo nyaya yangu yokutanga iyoyo yandinayo, nekuti vanhu vari kumusha vari kutambudzika. Vari kutambudzika, saka vanodawo kuti vanoda mwoyo munyoro wekuvabvunza kuti munogona kuita zvipi. Kana vachikwanisa kuvaendesa kuchikoro then vovavakira matoilets anenge ari suitable kwavari kuti vakwanise kushandisa vari kumusha. Pari kunzikwa. Tanga tida kunzwa kubva kwamuri imimi tichivhara chirongwa chedu chanhasi uno. Dai mapuhwa mukana wekuti mutaure imimi napresident chaiwo. Takanangana nemararamiro enyu imimi mucommunity yevanhu vari physically challenged. Mungati chii? Dambudziko nyaya yangu andingata ndikuti chiudzo chanekapa chekuti vatoita research chaivo vatofamba kwese vachitumira vanhu vachiongorora mavillages ese, nekuti vamwe vati vakuzvizvi asi vanochaikuudza kuti vane rubatsiro. So nyaya ndeyekuti vanhu ngavatsvake kwese rubatsiro vanotisimudzira kuti kudawo mabasa maproject atingaitawo nekoni even dzimba chaidzo dzimba dzachitonetsa pekugara chaipo. Ndopandambudziko andingavapira vatigadzisisirewo. Kune vanhu mukoma imi ndimi mukuru ndikunyanya kupa microphone ende muri muimbi kamufarira zvemicrophone saka tiri kutobhabhatidza. Munoti chii nevabereki vanoomerwa zvekusvika pakuvanza vana vanorarama neurema kana kuti vari physically challenged? Mashoko angu kwavari ndeyekuti ngavagone kuenda kuhurumende kumasocial welfare vanzwe matangiro avangaita kana kuti nzira ingaita kuti vabatsirikane pavana. Ngavarege kuvanza vana, ngavaite action, vatore action yekuti vatsvagewo nzira ingaita kuti vana vaende kuchikoro, kwete kuti mwana ongosvika pakubarwa osvika pakufa asina chaanoita. Saka chandingavakurudzira ndechekuti ngatiendei kuhurumende tinobatsirwa, totsvaga zvinodiwa, totsvagawo dzimari, titsvage nenzira dzese
vana vaite se vaone zvinovabatsira, vaende kuchikoro, especially kuchikoro, vaende kuchikoro chokutanga vagowana zvavanokwanisawo kuita. Kana vachizoomerwawo pamberi vane chikoro zviri nani, vozonosimudzirwa pamaprojects vachiziva kuti ndinokwanisa kunyora zita, ndokwanisa kunyora zvakadai, kuitira kuti upenyu hwavo huite nani, huvarerukire. Pana nemashoko ekupedzisira tisati tavhara microphone pakati penyu muri vaviri. Pane mubvunzo wandisina kubvunza kana zvandasiyirira chamuri kungonzwa kuda kutaura nezvacho. Ini ndoda kutaura muimbi zvaangashaye. Inini chinhu chikuru chandiri kuda ndechekuti ndiwane accommodation, nekuti ndoona kuti pano madha vedu vanowandirwa nevanhu, vanowandirwa nevana. Vamwe vacho vanotouya votopedza kana vhiki kana chichi, tinge takawanda, vanoremerwawo, handiti? Nekuti zvinhu zvacho zvinogona kuti zvimwe mangwana, asi chishangwa chavo chiri chekuti umwe nomwe awane pake, awane chokutanga nacho. Saka tiri kuti accommodation dai yawanikwawo. Even chero vanhu vakati vane imwe place yavainayo yekuti vanhu vanenge vachiuya panapa vagonogara, totozvida. Totoda kuda kuti mai vedu vari panapa Mother Esther vapiwe, kana kuti tavawanira block, rekuti tavawanira block rekuti vatore vana vanenge vane vana, ndingatoti pavari vatori nefoundation hombe, nekuti vanotochengetedza vanhu vakawanda pano vanenge vachiuya. Kana pane munhu wanogona kuti ndine block randinaro rekuti Mother Esther vadi vaite kuti vanhu vanenge vachiuya vasvikire ikoko, tinozvitambira futi. Nekuti toona semaonera munoita ndopamba pavo panapa. Vanhu vose vanouya vachitsvakirwa nzvimbo, vanenge vachitowanda ipo pano, chero tikaita 20 vanongotitambira nekuti ndo basa ravakada. Saka takatosununguka kuti umwe anogona kuti aiwa Mother Esther ndavawanirawo stand imo muno muHarare, kana kuti block, kana kuti ndavawanira chiimba, totozvidawo. Uye isusu vacho accommodation tiri kutoidawo, kuti vakati maebos aya tiri 3 vakaremara, ini ndiri wokutanga neuyu neumwe wangu akaenda kuchikoro, kuroti tiri vatatu, anonzi Simba racho Chibida. Saka tiri kutoda accommodation yekuti tisadzokera kumusha, plus tisazoremedzawo madha pano, nekuti tawandisa, tinenge tichingoramba tichiwanda, havangamirika nekuti hatisi tega, takawanda vana vanoda kubatsirwa. Chinangwa chavo ndechokubatsira. Vakauya vana vofamba navo vovatsvagira zvokuti vabatsirikane nazvo. Saka isu tichitotarisa kuti kava neaccommodation tovasira space yevamwe vari kuita se vari kuuya. Ndo wishi yangu iyoyo. Maebos ndotoriwo neshungu dzekuti hurumende itibatsirewo nedzimba. Ndo zvandiri kutoshuvira izvozvo kuti dai ndatovawo neimba yangu, ndakutoziva kuti ndafree, ndakusura ndichita zvandoda ndiri free. Ndoziva kuti zvinhu zvangu zvakufamba zvakanaka, mastudio ndakuita se ndakunoita ipapo, ndisingachadzokeri kumusha, nekuti ukaenda kumusha hazvizofambi zvakanaka. Kumusha kuri lolo, panhau dzechi kune madisadvantages akawanda. Even chero ukati uite chakadai hazvibudi zvakanaka, nekuti kunozorema. Saka ukava neaccommodation, ukava neimba uri kuno une pekugara, unenge wakasununguka kuita chipi nechipi, nekuti unenge uchifamba zvakanaka, hakuna makoronga, kuno kunenge kuri nani than kumusha, kunenge kune zvinonetsa. chekuti mashoko ndekuti ngatingosimudzirai tibhadhirwe mafees, gavhmendi tirerutsirewo itiendesa mberi nechikoro, tione nemakosi atingaita, nekuti hatiri kuna matakagara, toda kuzocheredza vabereki vedu, tione zvatinogona muupenyu. Ndinotenda ndivava vanakomana vatakurukura navo. Chiri musakasaka chinozvinzwira, shungu dzavo madzinzwa, zvavari kuda mazvinzwa. Zvikuru sei nyaya yekuti pave neaccommodation yekuti vange vachigara, zvikuru sei nyaya yemainstruments, nyaya yeschool fees yekuti vange vachienda kuchikoro, shungu yekubudirira vanayo. Manzwa kuti mwanakomana mwada kuita lawyer, mwada kutanga music company, achirikodawo zvekare music yake. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti rwakakomborerwa ruoko runopa pane runogamuchira. Zvikada pane zvimwe zvinhu zvaungamutswa iwewe, ungamutswa kuti uvatengere MaWheelchair avataura kuti vanoda, ungamutswa kuti pave nemotikari pano paMother Esther inogona kuti itakure vanhu vese ava, ungamutswe kuti uvape chikafu chavari kutaura kuti chikafu izvozvi chekudya hapana. Kana uriko kunzoko, rangarirawo mhuri yekwaChibidai kuburikidza naMother Esther vari kugara kunoku kuzengeza 2
2 kwavari kubatsira vana ava zuva nezuva. Tanzwa nekuona vamwe, isu taona zvimwe zvamusiri kukwanisa kunge zvichiona muchizviona paTV kuti pari kuda rubetsero. Kuunganidza vana hakusi kureva kuti vanazvo, asi vane mwoyo unoda, vane burden revanhu vanorarama neurema, zvisinei kuti vanonzwa here, havaone here, vanofamba nemaWheelchair here. Zvese izvozvo iburden riri mavari inova yakazoita kuti vazoumba foundation inonzi Mother Esther Trust, kuti varambe vachiwana zvikwanisiro vachikumbira on behalf of vana vanorarama neurema. Tarisai vana vava tiri kutaura nava vanobva kure, kurutenga kure, ivo vari muno muHarare, kwakushingirira kuchengeta vana vavasingazive kwavanobva, pamba pavasingazive pavanobva nemakuriro avakaita. Izvozvo zvinoda kungoti iwewe neni timutswe tigone kubatsirana pamwechete naMother Esther. Pano paSlyMedia pane zvirongwa zvakasiyana-siyana zvamunogona kunge muchiona, zvirongwa zvinoonekwa nemhuri zvinosanganisira vana sekuru vari kubatsira vanhu vanorwara nezvirwere zvakasiyana-siyana, vari kusanganawo nezvikwambo mudzimba dzavo zviri kuvanetsa, varipo vana sekuru nana madzibaba vari kubatsira. Mukaenda pavideo section pane nyaya zvekare dzatinoburitsa dzehama dziri kurarama dziri muprison, kutaura kwatiri kuita kuti pane mumwe mwanasikana wechidiki ari kukumbira mari yepreparation yemwana wake ari kurarama ari muusungwa. Imomo muusungwa mune zvakawanda zvekare zvinoda kunge zvichiitwa, zviri kuda iwewe neni kuti tibatsirane pamwechete. Vamwe vanotaura vachiti for God to bless you, create a reason. Haupe nekuti unazvo, asi kuti unopa nepaunenge uinapo. Bhaibheri rotaura kuti give and it shall be given unto you, press down, shaken together and running over. Zvinozodzokera kwauri sekutaura kwataita kuti rwakakomborerwa ruoko runopa. Ndinonzi Silvester tafumane ndakamira tarumbidzwa Rudhenya pamwechete naElizabeth, vakatibatira makamera equipment atinawo panapa, vatiperekedza kuti tisvike kuno kwa Mother Esther. Ndinoti chisarai.